But guys, for tuning in, maybe I need to preach now. I need to share the word of God with you this morning. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Exodus chapter 15. Exodus 15 from verse 23. Exodus 15 from verse 23. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. And the people murmured against Moses, saying, What shall we drink? He cried out unto the Lord, and the Lord showed him a tree, which when he had cast it into the waters were made sweet. There he made for them a statute and ordinance, and there he proved them, and said, If thou diligently hearken to the voice of the Lord, and do which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of this disease upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. You are the Lord that healeth thee. Jehovah Rapha. I minister healing upon those who are sick on this platform this morning. I command sickness to go. Shokorenyi runoti nemavanga Jesu takaporeswa. Ndataura utano, ndataura kudzikinurwa. Muzita ra Jesu Kristo eNazareta. Amen. Right, Exodus chapter 15 from verse 23. Ndovuga inyaya vazhinji yatakanzwa about the waters of nzvimbo yainzi Marah. Vachifamba naMwari, vachitungamirirwa neshongwe yegore, vakasvika panzvimbo inonzi Marah nekuda kwekuti yaiva nemvura inovava. People were thirsty. Vanhu vaiva nenyota. Ndokubva vasvika pane mvura, asi mvura yacho isinganwike. It's one thing kushayiwa mvura uine nyota. It's another thing kuwana mvura yacho wotadza kuinwa. I'm sure it's more painful kuti mvura yacho yawanikwa, but zviri kufanana nekunge munhu asina kuwana mvura. I don't know whom I'm talking to, but my life zvinombodaro kuti basa wakariwana, but mavavira azviri kuita pabasa pacho unenge wakafanana nemunhu asina kuriwana. Relationship uri mairi, relationship yakawanikwa, but situation iri relationship iyoyo uri mumara relationship, uri mumara kind of business. Utano hwako ya ine mara situation, zvekuti the waters ziripo, mvura iripo, but haisi kunwika. Mari iripo, but haina zvairi kutenga. Relationship iripo, but hauna kwauri kuenda. Things are not working out good. I've come to pray with you this morning, munhu waMwari. Mwari ndinzwei. Mwari nzwai yokuchema kwevana venyu. Mvura nyange yakawanikwa haisi kunwika. Basa rakawanikwa hapasi kushandika. Zvaanoshuvira muupenyu vana muri anayo, asi vana havamunzwa havamuteerere. Ndiri kunamata mangwanani ano mutsvene. Mwari wenyasha, Mwari wenyasha. Ukazotarisa on this text, Mwari havana kudirecta Moses kuti vaende kune better place ine mvura, a dam or a river ine imwe mvura iriko. Pamvura iyoyo Mwari vakaratidza Moses a piece of, and they showed him a tree. Showed him a tree. God showed him a tree. I'm using the King James Version. God showed Moses a tree. Muti, maybe a branch or a piece of wood, a piece of tree. God showed him a tree. Reganitaure zviri a bit scientific mbishana. Muti wese uri close nemvura unoita maroots anobenda towards the source of water, yavanoti iyo hydrotropism, a response of the roots towards the source of water, which means kana kune river ku right side, the roots will bend towards the right side kutsvaga source yemvura. Ndo inonzi hydrotropism, a response to water. Right. So this kind of tree
iri kutorwa naMozisi achikanda mumvura kuti mvura igone kutapira. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Asi iwo uri muti une solution yekuti mvura itapire. Zvinorevei kwatiri, a revelation a little bit. This is a shadow picture of Jesus or of Christ. Kuti iye Mwari aona kuti nyika yaipa ada kuiponesa. Vakabva vatsvaka munhu munyika yakaipa kudaro, aiva Mhandara Maria. Ndobva abereka Jesu. Saka Jesu ndiye solution, ndiye muti warerwa ukaberekwa kubva pachinhu chinonzi chaipa, asi uine solution yekupedza kuipa. Ameno kana ndiri kunzwika. I'm talking about Christ a little bit. Tutara pamusoro pa Jesu. Pamara panzvimbo ino mvura inovava, muti waratidzwa Mozisi naMwari, muti une chekuita nemvura idzodzo, nekuda kwekuti that place yakangozara mvura inovava, salt water. Which means muti uyu waitorarama, waitosurvive kubva kumvura idzodzo dzinovava. Jesu uri kuberekwa kubva munyika yashata yaipa, asi achiberekerwa kunzi kana tamugamuchira ava matiri, unobvisa kuvava nekuipa. So God showed him the tree. Ndokubva atora akakanda mumvura iyoyo, mvura ikatanga kutapira. So chiri kukonzera kutapira kwemvura is this kind of tree yakandwa mumvura imomo. Mwari havana kuratidza Moses another tree, another river. Mwari havana kuti bva ipapo ndichakunaisirai mvura iri fresh. No. Mwari une simba rekupa vanhu mvura even kubva padombo. But akaratidza Moses muti waakakanda, mvura ikatapira. Vanhu vakanwa, ikanwika, vanhu vakararama, vakafara. But I want to show you the blessing behind the Mara water. The blessing behind the Mara water. Blessing iri papi munhu waMwari kana vakasvika pane mvura inovava, vakatanga complaina. Their complaint iri natural understanding. Spiritually by revelation, this place was a place ye blessing. Nekuda kwekuti dai mvura iyi vakasvika ichitapira, kana kuti dai mvura iyi yanga isingavave, havaikwanisa kusvika iripo. Nekuda kwekuti mudesert chinhu chinonetsa kuwana imvura. So kana mamwe marudzi nevamwe vanhu vanorarama vari mumadesert places vakasvika panzvimbo iyoyo, maybe they will protect that place, or else they will use, vachashandisa mvura iyoyo ivo nezvipfuwo zvavo, kana kuichengetedza kuti ive yavo, nekuti mvura inonetsa mudesert place. Saka chakaita kuti vasvike pamvura apa pasina ari kupachengeta, mvura yacho iripo, ndofunga pane vakambosvikapo ikavava vakasiyana nayo. So kuvava kwemvura yepaMara was a measure yaiswa naMwari to protect the water until the people of Israel get there. Ndichadzokurwa zvakare. Kuvava kwemvura iyi yaiva nzira yaMwari yekupreserva, yekuchengetera vana veIsraeri mvura, nokuti hakuna rumwe rudzi rwakaratidzwa muti unoita kuti itapire. Mamwe marudzi ese aingoti akasvikapo akangotesta mvura iyi yaivava vo ignore. But vana veIsraeri pavakasvika vakaratidzwa chinoita kuti mvura itapire. So kuvava was a blessing in disguise. Kusvika mvura iyi ichivava yaiva a picture yekuti Mwari unoda vana veIsraeri. Mwari unovada, avachengetera mvura iyi, nokuti hakuna vamwe vachauya vakanwa mvura iyi vakaramba vachiinwa nokuti inovava. But Israeli nyangu yavava, Mwari unoratidza Moses muti unoita kuti mvura itapire. So painongotapira vanofanirwa kucelebrate kuvava kwayo more than kutapira kwayo. I don't know if you are getting me. Nokuti mukuvava kwayo ndo muna Mwari muzhinji. Why? Nokuti yakachengeteka, vakasvika iripo. It was a measure to preserve these waters for the people of Israel. So pane nguva yekuti when you are mature, wakura, une nguva dzaunotenda Mwari, dzekuti vamwe vanoti ungatende Mwari iwe uri musituation yakadai, because you know how to interpret your situation. Hongu with natural eyes, nekuona kwenyama, with natural understanding, nekufunga kuri natural, nekunzwisa kuri natural, hapana chekufarira kana mvura ichivava. But when you know kuti you are in a desert place, vamwe vanhu vakasvika pano mvura iyi vanoinwa,
vamwe vanhu vakasvika pano mvura yavanoikomberedza voichengetedza, nokuti mudhezeti munonetsa mvura. Saka chinoita tisvike pane mvura pasina ana aripo, ende mvura yacho ichivava. Kuvava ikoko was a jurahol, was a measure to preserve the water for the people of Israel. So there are things zviri kuvava nhasi, kwete nekuti Mwari havakufarire, but nekuda kwokuti vakakuda, vanokuda. So he wants to preserve what is yours, nekukonzera kuti zviite sekunge hazvisi right, so that other people vanongosiyana nazvo, vanoignora, vanobva. But iwo kana wasvika, zvichatenderwa kuti zvimbovava kuti uzive, kuti unzwisise, urizive kuti haisi coincidence, hazvisi kungosvika pane mvura inotapira. Mvura iyi yakambenge ichivava, Mwari achiichengetera rudzi rwekwaIsraeri. I don't know how to experience a Mara situation in life, but one thing I know, God is so faithful. He's doing something in your favor. You cannot see it now, but you understand it later. Unogona kutadza kuzviziva kana kuzvinzwisisa nhasi, but you understand this later. He's so faithful. Kuvava kwazvo, kuvava kungangova ipicture yekusagamuchirwa panzvimbo. Kuvava kungangova ipicture yekusapromotwa, yekusasimudzirwa panzvimbo. Kuvava kunorepresenta anything chiri negative, but iri plan yaMwari for something good to manifest later. I don't know ari pamara situation right now, but namata kuti Mwari ngavakuratidze the tree that will make the water sweet, and that tree represents Christ. It is only Jesus who can make that water sweet. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, every bitter situation, every mara situation yaari mubikani parishi no Mwari ngaone nyasha, muratidzei Baba muti unoita kuti zvitapire. Munayo solution Baba kudambudziko rimwe nerimwe. Solution haisi kure Mwari, asi kuti kana mesede imwe yakavharika tinogona kundoitsvaka kure iri pedyo. Open our eyes today. Open our eyes. Connect us to the right people. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord akaprofitwa rufu rwake, haana kufa munzara, akafa pakauya chikafu, akatsitirwa nemasaga. Ukasatenda zvinotaura Mwari, even ukasvika mumwaka wazvo, kusatenda kunoprofita kutsitsirirwa nezvakanaka. Haungati washingirira kwese kunzara wozofa panouya chikafu, zvinorwadza. Watadza kufa munzara wofa muchikafu, wourayiwa nechikafu chacho. Watambura nemurume wako achitsvaga basa achidi muchinamata mese, apa basa mubva masiyana. Pongo ya vamwe vanenge vakudzi slay queen pamari yako iyo. Masaga anogona kutsikirira munhu. Handizive Mwari zvavanoisa pamwoyo wako kuti uite. Vanenge vachibva mune ramangwana, vauya muna today. Ramangwana rinoinvestwa muna today. Prophetically, Mwari vane zvavanoda kuti uite nhasi, zvine meaning mufuture. Zvoda kuitwa nhasi. Because pane pamba kuti pese pawasvika, ndakambopinda busy kama last week. Ndakapinda busy. Pane ka success kakambonditi pazo. Svika pamashops poke apa. Mdara, timbofane nzara, mdara sadza, mdara. 355 panapa 355, mdara tingoti sadza, hazvina kuipa kubatsirana. But unoona kuti vanhu vanotitengera sadza today. Next month, ndinoona kutrenda, ndisisina mari. The same people vati, haifamba achitenga sadza. So ukavanyima sadza racho iroro, to them hausi munhu ari bore, but understand the life. Success inoda kumanagwa. People can come into your life. Ndaikudzai kuti kumainbox wangu ndainzi handsome. Haisi nyaya yekuti ndiri handsome, inyaya yekuti the pocket is handsome, not the person. Saka ukagona kumanaja kuti iwo omwe kutaurwa kwete inini, hauna pressure. Handsome, aiwa, imbonimirira, I miss why. Atiite izvozvo. So you see, kumanaja, why? Because the opportunity a lifetime. An opportunity a lifetime. Haidi kuti uite mess up to please people. Because the same people tomorrow, they'll crucify you. And vanotokudza, and unenge wakavaitira. Mwandoshadzira kuti isusu Baba paakasvika,
sadza raakatenga unotanga usina kutenga $5 banga kauma mchinda pese paasvika vanhu vachi. So those who celebrate you ukagona kuva manager unenge wagona. Why some they will celebrate you waita give in celebrations aoneke kubiga, at the end that's your downfall. Why? Because vaniva strategy yakakusvisa pasuccess avaizive, but nokuti success yapo makutange maakuzivana. So pamwe pacho usafile guilty kuti une blessing, kuti une favor, kuti wa successful. Why? Because kune vanhu vachakukonzera kuti ufile guilty. Amen. Baba ndinoona uri kunditi auchadaira phone. Afunge kuti ndoita busy, aambofaka zvifunga. Anoti chiri kuita kuti usadaire imari iri muhomwe. Yeti ndine vanhu vandisina kudaira ndisina kana sendi. Ende ivo havangu vasina reason kuti hausi kudaira because havangoti hausi kudaira because une nhamo. Vanoti ukasangodaira imari, but pana ndisina mari yacho ndasina kudaira phone, hakuna akandipa mhosva. Saka vanoda ndifile guilty. Saka mari yandiuraya yandikonzeresa ndakudaira munhu ndakudaira. Yet life pachayo kune zvinoda kumanagwa. You know, people vane maviews awo kana munhu ari successful. Tine vanhu vari successful mu life vanofila guilty. Inenge mhosva kubudira, especially kana kumuri. Ndiyatipedza ndiyazodii. Roma ari kutovigwa proper burial haina kuitwa nokuti miracle yake inoda be dumping or let down. Bible that when they let down the man mugrave Elisha, he came back to life. Miracle ine process inonzi let down. Wanyanyudiwa ndosaka life isiri kuchinja. Bozi wakuda vacho ndorundo kuatata. Love pachayo iri dangerous. Ikauya from the wrong person and the wrong reason. Wasikana ka. Ikati muzamusikana mukomana ari kugochera. Ada zokugocha. Avataura vanenge vakacalculata. Kune mabhachura akakalculata so kuti kuita house girl uchimbhadhara chikuwachira zvinodhura. Saka anongokuti I love you wacha mahara. Awazi vakomana vanokumira muchiava. Vaishandisawo nevanhu. Hakuudze ndoda kuti undiwachire. Haana mari yekupa munhu anowacha. Anongokuti I love you unowacha wega. Uri kuwachira mufesi wangu. Uchazoona pakuroora arore iwewe. Wapa uchati nyepo. Ndokuwacha kwese varore iwewe. Nyika stofu kaunobika kana kutogwina kwanza unokugwinwa. Uchagwinwa moyo. Komana haona kurinda mamusha. Life ngashaya wisdom unofunga kuti kudiwa suri kudiwa. Unofunga kuti kugamuchirwa kwasiri kugamuchirwa. Vanhu vane zvakakalculata. Ndobva vaisa love pamberi. I said it last Thursday. Munhu unofana kutrust mu life. Munhu akakuti ndokuvenga. Wozi anorevesa. Anoti ndokuda. Omwacha unonyepa. But anoti ndakasena ndakakumaka. Iye mutrust. But I know I love you. Ma one. Omwana zvavari kuda. Yes. Vafane kubasa. Hakuna munhu anoda basa. Munhu esanda mari. Yeah. Ngairega kutambira kamwedzi wapera. Oti kwa mari yangu nzari unoda basa. Unoda ini. Why? Because kutenderera kuti ndiri kuda basa. Uri kuda mari iri mubasa. Tine vanhu vatinoedza kugadzirisa vasino vane problem. Gamba problem mweya unotovabata. Ende zvikavabata zvinovawisira kunotamba kandege. Ndakati what common sense. Zvinoita here kuti vanhu vavhure kambani yekupota vachipewayo mari. Kungofungawo zvako kungofungawo general. Kuti vakagadzira kambani yekuti unopota uchitora mari yako chete. Kuti unongotamba kandege wopiwa mari yako ubva waenda. Kufunga kwako nevashandi varima vese nebuilding yawo nerenti yaunobvisa iye pfungwa yavo ndeyekuti iwe usimuke. Vanopinda brain kwete prayer brain. Sure uya muno mutauna una munhu unoziva pane munhu ada kuti upinde basa. Nemanetsera anoita basa pane asangana newe ada kuti upinde. Unyachonzwa kuti ndine lucky randinaro. Iyi common sense asi zvemweya. Pabasa pacho pane kutoti mupinde mushande unotanga watorerwa zvawinazvo. Unonzwa ndiri kubatsirika. Uye mufundisi namatirei apadi prayer pada nguonesana mastreets elife. Sawa nakutori pamunchano namatirwa pamuchurch life chanodai. Some issues are not spiritual. Ada kutadreswa futi physical with natural understanding. Unonamatirwa marriage ukaiwana inochengetwa necharacter kwete neprayer. Unoramba uchitaura ndimi hazvishamise.
Ishe munoshamisa chengeta imba yangu. Kisa munhu komani. Panda kiss up. Apadi prayer. From prayer kisa munhu nyeye kuigadzirike. Nemtsano kisa munhu mupotera. Ishe mudzikamisei. Ukabata munhu anodzikama. Ma issues anda kuaddress kwa physically. Kusaziva the root of the problem. Kunoita kuti uone temporal kana artificial kana kuti answer isiriyo pachinhu. Pawako ya marriage, waida munhu anokuchengeta kwete wokudana naye. Chachona tsika dziripo but you are not romantic. Ndapedza. Havana mbonzo mina muzokorore. Iwe waida munhu anokuchengeta musaka wakaroorwa. Wanga usingade munhu wokudana naye. Saka tona usi romantic, ngori serious nemba yako. Ada wazvinzwa mani. Udemi pera kushanzi wenda. Not romantic. Kungora waso. Mabita seya munyari. Mabala zichengetwa inu. Iwe imani uko. Timu na nyutore. Ungopinda mtano na mada mugeza ngowa daiso. Anokuudza mashoko. Murume mukuru unokwana, unotifumura unokwana. Avasi romantic wakazichengetwa. Wai atinodzwa kwatete so enda kumurume wako zvininipishe wataona munhu anokuchengeta kuti kudana naye. Saka mudaneni vanhu muchengetwa. Maswera resho be romantic. Roeka. Marriage is seminar. Natena wacho ufuto wangona munhu anowachira nokuwabikira. Awasi anokutsvaka munhu wodana naye. Maitero zvandataura. Kwawira usiku ndioneiwo. Be romantic. Munhu wokudana naye hasi mushandi. Patiri kurapa nyika. Ane Facebook kugadzirisa nyika. Aiwa miswai. Dai vanhu venyu mushe. So what the reason chairi genuine yakatsvagirwa zvinhu ndo isipo. Saka maproblems anozoita rise haasi maproblems emumarriage. Maproblems echinhu chavo chichakwalifya kuva marriage. Dzimwe marriage dzatiri kukorenta hadzisi tombori marriage. Vanhu vakuchengetana. Akatsvaga baba anokutsvaga mudiwa. Yet Moses arima ndisikuaramba. There's a father in him and your lover as well. Saka mufunga kuti inini mdzimai wangu anonditi mufundisi. Don't try guys. Mwari vane room yekuita zvavanoda yekushanda nevanoda despite kuti hatimude. Imwe problem kana kuti danger kana kuti knowledge yanda kuti uve nayo uzive kana wakunamata Mwari wokwaIsraeri. Pane paanoshanda nevekuSiria. Iyo Siria ichiita hondo neIsraeri. Ari Mwari waIsraeri. Foma panyorwa tsamba inoti kuti aiva naNamani. Akamupa kukunda hondo dzake dzese and he was a Syrian army commander but aipiwa kukunda naMwari the God of Israel. Achipamba munhu victory ari commander weSiria. Yekuti anamata nesu, avapinda nesu, chechi yavo haisi serious, avanamata vazive Mwari. Statements evana vadiki mukunamata. Ndakakura ndichiudzwa kunzi Roma hainamati. Kwete naMwari nevanhu vanga vasingapinde iwe. Saka mazwi ako anofanira kugona kuapatsanura kuti vanhu vaidaro haasi Mwari. Mukurarama mazuva akafamba Jesu panyika, vese vamwe vanhu vasiri vokwaIsraeri vanga vari ma-outcast. Ukaona Jesu akutsanangura nyaya yekuti the good Samaritan hazvibatanidzike palanguage yevanhu vechiJudha kuti kune muSamaria akanaka. Nokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Iloya haasi Mwari akadeclare kuti maSamaria nemaJudha anofanira kuwirirana. Aiwa maSamaria nemaJudha haawirirani. Kwete ndo command yaMwari ndozvinoda Mwari. Saka Jesu paanouya anoda kuticha vanhu manje inonzi kingdom. Kingdom haitarise chechi rudzi kufunda kungwara kudi. We become family by the blood of Jesus. Kuti kana pakauya mundevere muchawa wakangotendeuka, we have become one family. Nyange marudzi asingawirirane, tisu tisingawirirane, but nekuda kwaBaba nekuda kweropa raKristu
tinofanirwa kuwirirana, because we have become family by the reason of blood, not of tribes, not of character, but nokuti takagamuchira Jesu tikaponeswa.